Manamukanya, Wachinda, Stomani. Hello. Eh, mwana, mwasei. Baba mwana mwasei, baba bapshato mbomera mushe bobota tasungwa ba mwana tasungwa. Bobota pa. Masungwa kubota. Hanzichicha nitsa futhi. Manje apa andinakana mari, andinakana chi, andinakana sendi kana randi pandi kana andinakana tunu. Mari andikatotumira nezvino ndo mari yandandinayo. Indineza ndachimukufamba muchitesa chitika marozi. Ndikuzvinzwa mukadzi wangu kuti ndiite plani but pakashata. Bwana tikati kunoona mukoma jabhi ndonoti pamwe mukoma jabhi vanenge vaine mari vanenge vainayo kuti vakubasa. Mwana mai mwana. Oh. Saka wewe vese ne mwana Messi. Yo. Bora chipo mwana. Bora ndikufonera futhi kanje. Izindaba zamafoni azindidzanisa. Wonke munhu wamina yimo. Alright. Alright, ndikushaka. Satana wajo zvanoita anoinga usina kana sendi. Abantu kutofara kuti madhamu akusvika uko. Apa ndichangokusvika mujoni ndinakana plan. Just mambo vana sororo mpunge kogwati kuja nokuti zvironda kanbaba mepo iwe mepo kune mepo menyisina sisi kune mepo iwe Kuhani na Miriam. Baba ndiye tudie mfana mudezi. Kundo roda. Moja mabonzo borozi tudari zutenda.
Sikuna changosvika kamumbwana unatsvaka chakatobasa basa. Ndisi yako. Hamuna ine azomuzvira musha. Ndezati kugoda kutika. Iwewe kuti ndasi ndinoda kuroda Brazil jeje asi kuda kuroda ngoma wangu chete. Zvinokuva mvura kwasongona. Azvinombira musha kwa. Handa kudzai papa patakasangana kuti ndine plan kuti madhamu ndivateere mjo. So apa vandifonera mai manje vatotanzi vasungwa kupocha. So apa koma handana mari chandafambira vava imari. Handibatsiriwe nemari. Mwana mari. Ana amiga. Akoma. Zvaizvinezvi. Mari nenye baba. Akoma kana 500. Nenye pemba nangu. Mari zvazvine zvabana. But ndikatozoona kuti ndikabato vanhu vangu. Vaize. Vandikava ndiri kusupport. Akoma zvandoita zvitoto enda itodiwa nhasi mari ndota. Akonofana munhu pakanguva nembona. Ngokosvika bonditi mari andiona kwenda kutosvika mukadzi hapo. Unofana kusvika mukadzi notompira kuti pamwe wambuya vane problem yakati. Unosati wakadzidwa notinyira mari futi. Unoziva. Amani anenge anayo. Saka muti chimoto sizodzoka. Unokwanisa kuzodzoka. But for the meantime rekatanga nabundu wa kulesi yako. Andikangoita zvindega. Yes. Yo, saka kumandiro. Uzatya uri pana ndokwanisa kukava ndondowati. But for the meantime andina decision ndokwanisa kuti ndikupe mano. Kuti pamwe ndikuchune mari kabati amemba noshandisa mari. Kuzokadzi nozota neshopu. Yes. Kwese ni zvabuda ndizotaenda siva vabuda ngwai. Vambura marounds kuone afana. Yeah. Jabada watatimba mduwa. Inosa. Mama ni pona. Boga. Nazi goigo. Wonke ndosema. Mambo yule. Tena mwana basi. Plus watuongeza usuru wa maya nayo. Taps. Phone taps. Hey, taps nepisha mfano wangu kucha siku. Ndipoza hapo. Levo but sonzo mfano ndika problem ngandina kuona ari kuita chi kana kuta challenge one. Yeah, kuona chi madam yangu wanda kuzoti akwira kubva kuZimbabwe baba. Sapa manje yabatwa chi border manje. Yabatwa pa border ni wamafisi saka tusunga tuzo kana ngosudzwesero kuba pari kudiwa 1.5 yokubhadhara wona. Haina patu ana mali wona. So far ana sendi. Ngoni betsero shachi ngoni po yawinayo anything chawinacho sha it will help. Ndona pekutangira. Handwa pekutangira wangu. Anything chiripo izvo chero chi kana wine 5 kana wine chi pano. Ngoni betsera ndokupa sha ndokupa be. Yes. Apakaipa ma. Alright. Sawa tongo nchakira 5. Alright, tirbo. Chakutsikira. Kani mbona kuti ndingaita sei? Because hazvitori agent zvitudiwa izvozvo. Alright, tirbo. Thanks. Weta basi. Shamavana handikubata 10. Tapsata ne 5. Pakuwa taza. Ndiani mwone ngati futhi. Yo. Ndephezu taura chokwadi ngacho. Kana zitaura nemukadzi wake. Pambobuda something. Chekunobuda.
Kandifunira mata macho. Hello baby, David. Nzonzela. Da 1.5. So, jori bishi kuchagachi 1000 lacho. You say to worry. Snake. No provide stickers. You don't get Yeah, to find out one number was Baba. to Baba, that's what you like. You, because space up and I go around, I'm so bad. One day you could go around the But I bound to find out one in Muribo. Chief with him. I was Baba. Immediately, you are meeting. Might make something, might go better. About a big guys, you can't put you down. What was a matter of a big guys? Because they want to see how much did you see? But that's always because hey, my baby come there. Did it change in Panama? Chino generator Maria. Because Mona Jimdara, I need to do anything happen. Chima. But dealer, I'm not a bunch of dating and do potato with it like this. I've been a little but Dina was not a Milamushim there. So do it, hey, and I'm at the so I told my one. How did you ask to from Mamush? Sabaruno, I got 2 grand. You want buy 2 grand. I'm using a panavachi to suit and to scam. You go to farm the mids and with them. No, I'm not sort of because Mama to my chanties and Mama to see I'm never to being at the end. Is that I love about you? Your Facebook to look up. Windows that I'm going to fix. I don't know. Not those I don't see. My papa and I don't got challenge and now go papa my money. My mind was not going to go to buy. I'm got about a boy. Hansi, but he hey, I just get a baby. I cheated at him and I am Maya. Banani. Bobby, I put the catholic to put paragraph. No better. Sakamani and Pama was the other one where last time was on the Futica, Godi, or the Mundo, Nagano, Goma. Who come already? Good on I'm Simon because Joe Ako was one. And the answer will come out with this. As on Majo. Also, I took him. That's what Baba. I wanted to buy out what you come, but otherwise, Moma Panasha, no Salam Jungo, no family, woman from the road for Demesia. I know from the song, but you're one. That was opportunity to go balance and figure. I don't boy. Can't put us. You must have one who travel somewhere. Yes, no tea sugar with the place I want to go on you. I see where I'm going. I don't know who I such and that. Mosi, I don't sort. And I am that. And you as you are, that I'm looking at you. Need to to contact someone. You need to. I wasn't going to say about go. Joe Mizindara. I'm not going to go until when you make what you found with us over of Jimandari, which Maria Joe. I look transfer and good. I am going to 2 grand. I will walk. The one I don't Hapana hapana. Respect. Hapana. Azizu icho kwa digital wana wana. Bado kama wao ndio sababu. Hapo ndio kuchiturudi kasa vile kama kuti bari kuti. Adampana yanodzo sasa ke. Akafa ndiko yake. Ndomboga yangu utima zvangu pasi. Ndibura zvangu ka woso munyonzo kanonaka naka kimtini. Right. Pasi ndaro mutima na ndibura zvangu hevi yangu. Bari makaso masplatika. Yambuya nambuya butura mabona. Mara kanaka udesa. Mashakara munhu wani zvake ndofuna. Chitu nyazeti. Ndobwanze tambiye ndingwa. Zaramba kudai. Maamisa.
Akola. Baka. Abala aku balik sudah sama nomor wao. Baru kami WhatsApp dia kira tu ni, orang mesti. Orang ni sabar ni, bukan tu kau yang berapa tu mandi. Mana baca ni tu kurang kau ni dia sih. Aku macam bahasa apa sama. Ada kan jawab. Sorry, apa? Sorry, nanti bisa. Nunca siya como jowa ko. Ayaw sobrasa sa pada asin. Then I don't pay it. Na utaweza hapa mimi nikupe zongo hizo. Unapata kwa demu ngatura ngo isaba saidi. Ya bado wake. Ndio hizo mkati. Sio kama hizo bongo zote tusikuwa kujengwa huko kupina ambapo kuna ziadi. Waisi. Au mbona mkawa? Sawa. Msale pompo. Wala. Unataka. Manje asibati akana kunolewa papa kubatikira ndaita mari yerendi baba inoto padza rochire chilinda changu sudarendi saka papa unozondipa ndichakubata mari unozondoona unozondibhadhara rina apa nawe pano ndachumira kubhadhara kusvike indo basa I'll make sure my boss mari yekutodiwa unobhadhara rent kasabhadhara rent unozoti muno munhu anonetsa totobuda muteni anoita zanochema zausawara mari zvinoita kaunova kushanda unodzora madzivano udaseya andisina ngomwarisota mati zvakaome musudwasudwatisa kumana dai kabatsirana kana hapana chimbonetsa unoti kamira titese takadai hapana chimbonetsa hapana but manje ukati kana zvabadanana tisi tikuvara akutumira bati bozi bana mukomana atondiponera kuti akati nepanombomuona munhu chakamira ndoitaseko vadzimu vangu iwe maukuri mukanya kumagomo murepeko imene ana mukanyatsikai muone vana iwe vamba ine nemuzira kana ndofamba iwe misandisiya ndikapa